wenyasha. Baba tinokutendai nekukuremekedzai nokuti makanaka. Mupi weupenyu anotida, anotirwira, anotichengeta nekutigonesa mumazuva anorema akaoma kudai. Tinoramba tichiuya kwamuri nokuti muri Mwari ndimi utiziro hwedu. Ndiye Mwari anotida, ruoko rwenyu harina kupfupika. Batai nekubata kwenyu kunoshamisa pamusoro pemhuri dzedu nemabasa atinobata. Ruzhowa rwenyu imi Mweya Mutsvene kutichengetedza Baba kubva mumazuva anorema akaoma kudai. Mazviita Mutsvene takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari werugare vakugonesei. Shoko randinaro nhasi is just one statement yandinofarira zvakanyanya. Evangelist, may the good Lord bless you. Songs of Solomon. Should I not read Solomon? Songs of Solomon. Songs of Solomon, chapter 7. Songs of Solomon, chapter 7, verse 1. How beautiful are thy feet with shoes, O princess daughter. The joints of thy thighs are like jewels, the work of the hands of a cunning workman. I'll repeat again. How beautiful are thy feet with shoes, O princess daughter. How beautiful are thy feet with shoes. Shona inoti dzakanaka sei tsoka dziri mushangu. How beautiful are thy feet in shoes. Dzakanaka sei tsoka dziri mushangu. The Songs of Solomon chapter 7 verse 1. Ruyora Solomon 7 kubva pa verse 1. Sylvia Dumbu, you're welcome. God bless you. Thank you so much for tuning in. Pano ndafarira munyori achitsanangura kunaka kwetsoka. Kwete tsoka dzega bedzi, but arikutaura kuti dzakanaka sei tsoka dziri mushangu. Dzakanaka sei tsoka dziri mushangu. Shangu nofunga tese tinoziva kuti iboots, shoes. So kana tsoka dziri mushangu ndopa dziri kutaurwa pamusoro pekunaka kwadzo. Yeti reason yekutopfeka shangu kana kuti tsoka kana iri mushangu haingaoneke. Or let's put maybe long back to vanhu vachiripfeka masandals. Even in sandals, the reason why of putting on sandals inhau yekuda kwekuti kutsvaka comfort nekuda kwekuti kufamba uchitsika pasi netsoka kune zvinorwadza, zvinobaya, zvinogumbura tsoka dzemunhu. So pakuita put on the sandals, kutsvaka a covering, kutsvaka comfort, kutsvaka protection. Munyori ndopa anobva atsanangura kuti when you are protected like that, when your feet are in shoes, they are so beautiful. So the beauty haisi pashangu bedzi, asi the beauty iri pa combination yekuti shangu dzapinda mutsoka. I mean tsoka dzapinda mushangu. Sorry for that. I want you to understand this. Munhu atadzira Mwari mugarden akava nemafungiro ake ekuzvikavha nekuzvipfekedza. Wakandotora mashizha emuonde ndokubva apfeka. And God was not pleased with that, or God was not happy with the human way of covering himself. Nzira yemunhu yekuzvipfekedza Mwari haina kuvaitira zvakanaka. Mwari ndokubva vauya nematehwe ndokubva vapfekedza Adam nemudzimai wake Eve. So which means human idea yecovering Mwari havana kuigamuchira. Vakabvisa mashizha anga achipfekedza munhu vakamupfekedza matehwe. Hatigone kuwana matehwe kana pasina mhuka yafa. Hatigone kuwana matehwe
kana pasina mhuka yafa, nekuti idewe iganda iskin yemhuka. We cannot have the skin alone without an animal yaitwa slaughter. So which means panzvimbo yemunhu anganza anofa naMwari akadya muchero, munhu akasvika paakaextenda upenyu akararama nekuda kwekuti kune mhuka yakafa panzvimbo yemunhu. Peter achibata anoti the lamb was slain before the foundations of the world. Gwayana rakadeura ropa kubva kumavambo enyika. So gwayana rakadeura ropa rakatora nzvimbo yemunhu anga atadza. That was a shadow picture of Christ, kuti the future plan or the prophetic plan pa downfall yemunhu pana anofanirwa kuenda panzvimbo nekuti Mwari wawanira munhu nyasha. So nyasha dzaMwari, the grace of God, dzakatanga kumanifesta in the foundations of the world. Munhu atadza aine death sentence kuti ukadya zviro kwazvo unofa. There was extension of life because an animal was slaughtered. So munhu akapfekedzwa matewe. Pari kupfekedzwa munhu matewe pari kukavhwa sin nekuda kwekuti mhuka kana yadeura ropa. Whenever there is the remission of blood, wherever there is the shedding of blood or the animal sacrifice, pane the remission of sins. So zvivi zvemunhu zvakakavhwa neropa kuna Genesis, matewe akabva akavha munhu. So pano scripture yandaverenga now iri kutaura pamusoro pekunaka kwetsoka dziri mushangu. Idzo tsoka kana dzapinda mushangu hadzioneke, asi pakuprofitwa kuti ukangodziona dzapinda mushangu dzakanaka. Zvoreva kuti kunaka kwadzo kune chekuita neshangu. Shangu dzabva papi? Dzabva pakuti pane matewe, pane mhuka yafa, pane ropa radeuka. Saka tsoka ikapinda mushangu. Kana munhu akarovera padombo, kana munhu akarovera pane zvinorwadza nezvinobaya, that covering, that skin, that protection, nenhau yekuti pane ropa rakadeuka kare, tsoka yemunhu haisi kuzokuvadzwa, haisi kuzodeura ropa nekuda kwekuti mhuka skin aakapfekedzwa or the sandals neshangu dzaakapfeka ipicture yeropa, ipicture yerufu. Munhu kana akapfeka boots akapfeka ropa nekuda kwekuti kune mhuka yakatofa kuti pave ne that animal skin pagadzirwe shangu. So munhu anenge akatsika pa blood, munhu anenge akatsika foundation yake, munhu anenge akatsika rufu, animal sacrifice. So wese unoona akapfeka boots akatsika paropa. So pano munyori uri kudescribe kuti runako rweshangu, runako rwetsoka dzemunhu rwakangovigwa pakuti ane paakatsika pa foundation kana kuti paropa. Uyu mukomana nemusikanzwa vakwira pachiye chita bye viewers alright, uende ndozokushedza. Bye viewers. Ita hello, good morning. Hello, good morning. Ita ndonzi divine makadi. Divine makadi. Makadi zvenyu. Good morning, good morning. Good morning. God bless you, God bless you. God bless you, God bless you. Bye bye. Bye bye. Bye, twice. Ndozo kushedza kana ndakupedza. Chiona mukatuni. Ndozo kushedza. Yeah, chimbona mukatuni. Ndozo daira. Enda kumakatuni. Right, these young boys, deep Sarah. But anyway, sorry for that. Let me just continue. So, munyori uri kutsanangura kuti tsoka idzi dzakanaka nokuti pane padziri. Ndinotaura kune mumwe mudikani mangwanani ano kuti runako rwako zvakakunakira muupenyu zvinongoda bedzi uri muna Kristu. Sei ndichifananidzira Kristu neshangu dzekutsanangurwa panapa? Bhuku raEphesians chapter 6 parinotaura pamusoro penhumbi dzatinofanirwa kupfeka, nhumbi dzekurwa nadzo. Inotaura kuti you must put on the sandals of the gospel. We must put on the sandals of the gospel.
tinofanirwa kupfeka shangu dzeevhangeri. What is the gospel? Good news. Good news ndiani in person? NdiJesu. Jesus is the gospel. Hakuna vhangeri kunze kwekuti Jesu ndiye vhangeri racho. So people of God, kana tsoka dzakanaka nokuti dziri mushangu, shangu dzandiri kutaura panapa riri gospel, and the gospel ari Jesu, zvoreva kuti kunaka kwemunhu haanake ari ega, even kana akaedza kuzvinatsa nekuzvigonesa, anongonaka bedzi kana akatsika the sacrifice yakaitwa paCalvary naKristu. Ndati kupfeka shangu ipicture yekuti munhu akatsika sacrifice, akatsika parufu, akatsika paropa. We cannot get an animal skin kana pasina mhuka yakafa. So munhu wese akapfeka boots akatsika animal sacrifice, akatsika kudeurwa kweropa. Saka kana the gospel now ririro butsu dzacho, which munhu akangotsika muna Kristu, ndo mune kunaka nekugoneswa kwake. Kurati munhu must be Christ conscious pamusoro peupenyu hwake, ngave nekuziva nekutenda kuti ini ndakamira muna Kristu. I am the righteousness of God through Christ Jesus. Handina kunaka nokuti ndakanaka, but ndakanaka nokuti ndiri maari, ndakatsika pa platform yekutenda musacrifice yakaitwa paCalvary. Nekuda kwekuti ropa raJesu rakauya kuzova the sacrifice iri once and for all. Nekuda kwekuti munguva yelo yemurawo animal sacrifice yaiitwa haigona kupedza zvivi zvachose, asi kuti gore negore vanhu vairamba vachiuya. Kurati mulo munhu aimboti akanaka, gore rinotevera ashata zvakare panoda imwe sacrifice. But kana munhu atsika amira muna Kristu, ndo mune kunaka, ndo mune protection, ndo mune blessing, ndo mune favor. Dzakanaka sei tsoka dziri mushangu. How beautiful are thy feet in shoes. How beautiful are thy feet in shoes. Dzakanaka sei tsoka dziri mushangu. Zvoreva kuti munhu unofanirwa kutsika muna Kristu, munhu unofanirwa kumira mukutenda mubasa rakabatwa pamuchinjikwa. Munhu haanake, munhu haagone kuzvinatsa, but munhu unofanirwa kusubmita nekuenda muna Kristu kuti agone kusangana nekunaka kwake. So our righteousness is a gift from God. Kururama nekunaka kwedu nekugona kwedu kwakavigwa mukutenda. Tikatenda muna Kristu Jesu, tikamira maari, ndo panoonekwa kunaka, ndo panoonekwa runako, ndo patinenge tamira mu protection. Nekuda kwekuti kana ropa rakadeuka pakava ne animal skin pakagadzirwa boots, ndikapfeka boots iyo nyangwe ndikaguma pane dombo, ropa rakadeuka kare rinondimiririra kuti zvigunwe zvangu, tsoka yangu iregere kuvara, iregere kubuda ropa. Makatabosha takayanda raba jade kadela masando roboshia katakamande riba jadege maliga dayaso lokotoroboshia kataya menta bayada. Ephesians, let me read Ephesians chapter 6, Ephesians chapter 6 verse 15. And with your feet fitted with readiness that comes from the gospel of peace. And with your feet fitted with readiness that comes from the gospel of your feet. Tsoka dzakamira muvhangeri, tsoka dzakamira mugospel. Ndati gospel ndiJesu. He is the good news to humankind. Nekuti ndiye wakauya kuzotiyananisa naBaba, ndiye akauya kuzotipa upenyu usingaperi, ndiye akauya neropa rinokonzera kuti tigone kukanganwirwa. So chese chinoda kurwa newe, ese matombo anoda kukugumbura, hongo anosvika paanokugumbura, unosvika paunorovera, but unoziva here kuti kana wakapfeka shangu ukaguma padombo, hongo unozvinzwa kuti ndaguma padombo, but chinofanirwa ngokupa assurance chekuti hausi kuzobuda ropa
nekuda kwekuti that skin, that animal yakadeura ropa pakava neshangu yakabuda ropa on your behalf. That's the shadow picture of Christ. Kuti kana munhu ari muna Kristu, hongu zvinogumbura zvinorema zvinorwadza unosangana nazvo, but we thank God for his protection. We thank God for his favor. We thank God for his security. We thank God for bringing us into the realm yekuva vanhu vakanaka vari beauty. Why? Because it is the righteousness of Christ that makes us righteous. Kutendeka nekururama kwa Kristu kunoita kuti tinzi tive wakarurama. Takanatswa nokuti takamira maari, takanatswa nokuti takapfeka shangu, takanatswa nokuti tiri muna Kristu. So munhu haafanirwe kubuda mushangu dzinonzi Kristu. Munhu haafanirwe kubuda mugospel, munhu haafanirwe kubuda muprotection neblessing, nokuti kunaka kwako nekuchengetedzeka kwako kuripo bedzi, not with human intelligence or with human effort, but by submitting, by putting on the shoes. I decision inototorwa nemunhu kuti apfeke shangu, kuti apfeke boots. Boots hadziuye kwauri kuti ndipfeke, asi iwe ndiwe unoita put on the sandals. So this morning I've come to encourage somebody to put on the sandals, to believe in the gospel, to trust in our Lord Jesus, to have faith in him, for he is our protection, for he is our refuge, for favor and blessing comes from him. So mangwanani ano mudikani, nyaya iripo ndeyekuti pfeka shangu, pinda muvhangeri, tenda mushoko raMwari, rigamuchire nemufaro, inzwa kuponeswa, inzwa kudzikinurwa, inzwa kuprotectwa, inzwa favor inongooneka bedzi, nekunaka kunogona kuonekwa bedzi when you are in him. Zvakatadzwa kuitwa nelaw zvinogonekwa neshangu. Law is a picture of 10 commandments dzakauya naMoses. Uye ukatarisa Moses mucalling yake anonzi iye bvisa shangu. So Moses achitaura naMwari concerning the calling yekubuditsa vanhu from Israel, from Egypt to Israel, akapiwa a message yekubvisa shangu dzake. He took off the shoes as a sign of surrender. Asi kana munhu asina shangu, kunaka kwake hakuoneke. No wonder even iye Moses as a leader anosvika paanoita break the law, anosvika paanotadza kufadza Mwari. Why? Because he is represented nemunhu asina shangu. But parikuya Kristu into picture now. Johani ari murenje unotaura achiti ari kuya shure kwangu handigone kusunga tambo yebhutsu dzake. Johani ari kurenje unoparidza vhangeri achiti, the one coming after me, I'm not worthy to untie the shoelace of his sandals, or to untie his shoes. So Jesus is a picture of shoes. Jesu mucherechedzo weshangu, nokuti Johani anoti ari kuuya shure kwangu handigone kusunga tambo yebhutsu dzake. Moses is a picture of a leader anorepresent a law, but mukudani wakake akanzi bvisa shangu. But Jesu paari kuuya ane shangu, nokuti iye ndiye shangu. He is the shoes dzatinofanira kupfeka nekupinda tigare tiri maari. People of God, hear me very well. Johani unoti ari kuya shure kwangu handigone kusunga tambo yebhutsu dzake, achireva Kristu Jesu. Moses mukudani wake wakabvisa shangu, kureva kuti munhu ari exposed. That's why une kutadza, une kukanganisa kwaanoita ari paMeribha akasafadza Mwari. Why? Because without Christ, law pachayo, you'll be exposed. No law inongobudisa pachena kutadza neutera hwemunhu nekundikana kwemunhu. But the grace of God is the covering yemaera nekutadza kwemunhu. Panobva patanga kuonekwa the beauty, panotanga kuonekwa runako. How beautiful are thy feet in shoes.
dzakanaka sei tsoka dziri mushango, nekuda kwekuti kana tapinda muna Kristu ndo mune kunaka, ndo mune kugoneswa, ndo mune kuchengetwa, ndo mune kurwirwa.